Masera sei mukomba. Ah. Imari kwa madomasi. Madomasi 50 bondi mwanaume wangu. I'm going to go to the house. Customer, did he say 2 points? Yes, can ask. I must get a second. I'm a putty 10 bond, must be 15 bond. Quas, where am I put a massiapa? Change much. Don't go back on my own. Jiggies is over, and I come on over there. I will talk. All right, man. Kana mchifunga utatusuzia kuti makaenda kunurumbira musika iwoyo. Kana mchifunga utandisukuzvidzia kuti musika iwoyo makaenda kunurumbira. Ichiromba chiko. Noromba chiko saka toka yangu ineende kuromba kwangu pamwe. Masepa amatongo apa. Hasuma dzipari pakuti pakoma. Kuini ndini ndinosarudzira kuti customer itenge musika hoku. Kwane chika pamuromo mana asikana. Ndatucha zvikuru. Zvipo zvandinoona inini ndipei toka yangu mani ndamu nepamuromo ini. Ndatucha zvona. Aiwa ndipei toka yangu mana apa. Ina dzidze kudena na nemama ivhere tsaka muchona tsika taurene mipana pamusika. I'm not going to be able to do it. Shit, bastard, I'm